kudaidza wano ndine tsamba yiwa ngemudzi ndinyo ndinoti munasi katisiwa nguba samusone ngatsamba ye yatia nyo ngemudzi wachika pa line number 6 akabva ati maini nacho maigura kwati kaenda ndakaura ni mai ndiba iwako kuti nini maini mai akakadura akandisira ndule gaga ndinobushi ndule gaga megura ndule gaga apedza ngatsamba iya saka uyu murona akabvasimo baba ngakagara pachigara majaya ndobati simu dzesto chakese bati donzai baba udzikisa pasi wotobva ayi nyandu wenyi indakandogara pakona pe baba ndakwenda kugonda kwandakafira unongongo sinondichema baba ndakadzoka ndicheme ndona mwenye ndisiri kwedo saka pakati vanhu kude kunze kwezi mumwe mukomana wamaiko wababa nguru jeremaya akabva ndinike bhenge nesakizvi unoziva ini akati mai uraiwa ndezvatokushingemwe mangu ndakamunyarati pakona pedo ndezvo ndakalandanyepa here tongako kutonga kwaudondiita kubva kudhara tongako mune wanhu ndakuraya kwama kwangu aya mambanasa mawangu aya makwangu ayachena aya ndakuraiwa tongako kutonga chitema chandakakuitira mwana ndakachengeta so ndinokwasha nozukuru wavo chitema ndakakuitira inde chipi handina kuchitaikuitira chitema kweni makwangu ayachena aya musha ndakavara ndakabadha nebhendika vara musha ndimakatetautaura yoti watondipa mombe ona ndizvangondita kubva kudhara ndizvangondita. Kunashe Studios inokuunzirai nyaya dzinoitika atinogara, real life stories zvisina kurungwa asi zviri pachena. Kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer. The views and opinions expressed by Kunashe Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunashe Studios. Kuna mai wacho mafungai mabvudza watosvika waibika sadza rawo nehuku mafungai waikwesha vanhu choma ari mukuru webhonagese waibatsira vanhu bhonagese kana ndiri unyepa waibva wanditaurira kuti ndiri kunyepa waibva wapika sadza rawo nehuku waibva wandipa sadza nehuku ndadzoka ndivoti zvandaya zvivi zvandisharara mimba ndadzoka ndotaurira baba womutsa 1996 nditaurira baba womutsa ini baba womutsa mwandisharara mimba nyafarayo kwandabva ndatuparara ine ndidoenda Claymondi wandiendesa kuhospitari ndidosvika ndibva ndaparara ndimbomira madziso angu yadovhurika nemuromo wangu uyu nditi wabereki wangu waiuya ndishapandiwa waiongorora kuti chini zvino wadoyo inditora kumochari ndibva ndaendeswa kumba ndiko koikwa inini ndakarohwa nababa Timburwa yavo ndarohwa nababa Timburwa maiguru Tracy ndakagara naye ari live ari mupenyu ndini miri yemabvudza ndakagara namaiguru ari mupenyu maiguru ndikaenda naye kwahonde kwamutete kwatete mutete ndabva ikoko maiguru vandana naye kunyafaro takambogara kwamba tazoenda kunyafaro tabva kunyafaro takaenda kuClaymondi maiguru inaenda kuti mainini miri yangu inondirwadza ndakatanga kurwara ndinalizi mumaoko Number 2 yangu ndio ndakatanga kurwara ndinaye achindaura kubhuya semaiguru namainini ndati maiguru kanze samiri yangu mainini aishadini ba aiwa ipata ndibakubhira ndichinalizi ndipo ndakatanga kurwara inini baba akataura kuti ada kurora imainini ndakatofara kuti aiti ake kuti tinenge takubatsirana tiwai ndakati alright maiguru asi inini ndichamboramba ndiri pabasa ndaishanda paClaymondi maiguru akati alright ndaenda kuClaymondi apo maiguru azouya kuClaymondi aiuya nemakabheji akaitengesa aidzoka ndobva maiguru azouya umwe driver ngari kwainzi ndakangana tsaraki akabva ati kuna baba Timburwa madii kuendesa mukadzi wenyu bhodha pamagona kubatsirika nawo ndobva baba ati ndakuendesapi maiguru kubhodha paenda kubhodha maiguru aendeswa kubhodha
akavharara one night rechimangwana racho baba akaenda wese vadzoka vati maiguru apihwa mbita alright rechimangwana racho vaenda ndo paka akasvika maiguru ashaya manesi angati pakabvati akabva ati munhu ashaika akabva tate kuenda kutora munhu kugona ndasvika pagona ripi mirenditaure maiguru ndasvika pagona kana muri maiguru shaya makataura kuti mainino ndiachatora mwana mutaura manesi ndasvika pagona manesi akandi ndiemeni nangautauro uri mwana mudikisteriki wakunochengeta mwana uwo mwana akati padhuze namai wake ndikataura mwana kana unomuchengetera panapa pagona ndikunoridhira mwana uchiona kuti umonoita sei mwana ndikati manesi mwana ndoenda naye ndobva ndabereka mwana wangu kusala akati womukone kumonesa mwana wangu ndinogona ndabva ndabereka mwana wangu vandanai naye kumba vakachengeta maiguru ndazoenda kubasa kwababa manesi aya kugonda akanditera kugonda kana manesi ari pandonyorwa kuti akazotera madheta ari kuti mabhuku hazvidzimi zvirimo manesi akazondera kunyanga kwamangondosi ndasvika auya manesi atutsvaka padhraivha wekuclaim watimburwa ndobva waratizwa indandorumba ndobva wanoka zvikanzi tuda kuona mwana akabvogona ndobva ndabuda nabhefu yao maoko ndika mwana kaumao zvikanzi ari kutaridza kuti mwana muri kumuchengeta zvakanaka kipioni muchengeta mwana tikati aoraitoteni vandadzoka nemwana uyu mumba manesi aitodora kudzoka kugona ndagara vatagara mwana anongobvira arwara kana mbudii svika mwana akura kudaro akabva svika pakuroorwa mwana aroorwa pabereka vana vake 2 abereka vana vake 2 izvo gore rapere muna March ndobva kwanzi tati pachechi paguta ndokwanzi ngemuprofita baba Timburwa kupiwa mweya kuti mukadzi wenyari wekuti arupe murume wangu akarore mukadzi musirwara ane marwa shanje saka baba Timburwa mukufana kuenda kumba kwei pakabva mukadzi wenyu mukuru ndobva ati right apa tutara tese tiri muchechi makazara wangu ndipo baba abvadi ndobva aenda baba akavanonoka kuenda kwasekuru kuya akapedza waninga saka aenda rimwe day songe chitura acho ndikuvhara mbudzi baba akabva andifonera endotambire mwana kubhazi akuhwara ndikati mwana wani because pachiwano chedu kana munhu watinawo wana ngokuti akabereka patikanzi wati mwana ukasika kubhanyira kuti kamwana kadiki ndikati mwana ani baba kaibhetro ndikati ari zvikanzi handikuziva vaenda kuti kubhazi kumbira waroora kupe mukomana mukuberekedza ndobva ndasimuka ndobva ndaenda kumuroora mudiki pamaini mashani andasvika maini vatava mama wakomana wangu asati wauyapo wapashani akadzopona mashani ndobva ndaenda kwemuroora mukuru kwabheni vanditi maiona wakomana asati wauyapo tingongotako nemuroora mukomana akabva asvika kanzi ndikupira uperekedzewa maivi kubhazi yata orit mukomana vandogumati orit gogandei ndobva ndafamba nemukomana uyawo takutosvika pekura pamunda pedu patino takupfurai paigara mirivo ndiwa bhazi rakavhara ndikati ndikati mukomanayo bhazi ratopfura iyi asi isusu ngati mhai kana mwana adzikiswa tinosvika pastation ndobva ndavhanya nemukomana uyo kusvika pabhasi stop hapana munhu takubvunza mukomana wati mwana ikadzikawo munhu here kati goko andinombona munhu adzika orit ndovandati mukomana hambai nemusomiri tenge tamutora uroro wati tete anaodiniba anaomona pamubhasi takadapinda ngemusomiri shuwa tapinda musomiri pandatenga yatema yangu ndafona kumuroora mukuru angati pamukomana mainini hamo mai ine bhazi raenda asi mwana anaomona tete anaomona asi wakwana wakastation watotisa ndodiniba asinaomona kati orit mai pandangouya ndasvika pamba ndakasvika mumba memuroora mukuru angati pamukomana maiti anyi mainini tadzoka isinono tamushaya maishiya isadza ndikataiwa mainini tikayasadza koka muzukuru kari kumba kangozobikiwa ndivanekatobike ndoini murume wangu Krisha ndobva ndaenda kumba kwangu ndasvika pamana Krisha akatopinda mubhedhu ndikati Krisha kanti gogo ndikati zvakurara pane magesi urushenyi uye tiibike kandiyo igogo Krisha akangoti gumbo dhoka ndakadzata masosi kadara ndakupinda mba Krisha vati gogo ndikati wekai uyevheneke gogo pane nhari yako ndikati munhu azobvepe muzukuru ndabuda nefoni yangu ndokuvheneka ndokona ati maika oba uyo pandatomuladza ngezita petra sit maika oba sit ndikati Krisha chendotorarora kuti munhu ndandaotambira kubhazi adini auya se asundiniba asundidayirapo ndobva Krisha amhanya kotaura komana aya maika akabva auya nemukadzi wake washanda namawilani vabva auya vatoduta kutuseka wana bhetra maika oba ziya akabwera secho akanafuka matsvetsu nake mitrauzi nechitopu ndobva wanitakura ndobva waisa mukisheni mangu vakati maitite sei ndikati ashatoneta chii anditi unamata watoenda gatende kunamatise mwana vakwainga taure baba anganda kwamugara nerudi ndobva wakomana wafonera foni kuna baba mwana uyu saka kai baba nemwana matiro ndobva ndati tende kunani tabvunza nakomana kai mama atende ndikati hambai zvekumborofiti komada todi tonamatise mwana takatati hambai kwagora kwamai bishop gora wakomana vati mama memapirimire pagora plus mai gora kaakira atizomugoni saka tende
inda kwa chanzo wakomana ndoti wana wakomana ndiwo wana baba akwai mai apai kwa majani kata alright akapinda mkomite senda kati nini waroro ne wafonera kana karoro duzi mai nyakapanga na mai mtsamira tatorana ne ono kutaenda kukwata kwa majapi kwa tasoma majapi tawa takasha takombi watakobeka musikana musana washikana ya bomba pemfor picha yo majapi akabati ngai mwana asurwara bo ndakataura murumenyu kuti ngai kwa sekuru ndio nyari kubaza pana chiripo ripo kana pane ngomba kana pane chicha kutoenda kwa sekuru kokoti sorry ndakakanga ndakakura mukadzi arwara samukadzi ane mashanje ndo msapi akamshamukenyi ndio zonyairwa isa apa majapi akabatiti ndaka kutaura ndaka kuprotection sondo apela museshinga nyanya atatu ndilo nduti endaile mwana angushika ipora mwana anozaraita akatanga kumuraita takula mwana ile atatoka mkombi kashika paomba takashika kupaomba zatu mawali na 2 sababaka baku kwa mtara kwa bandusha babina bedroom ini bandara bedroom kitchen warora wakomana kwa bani mamara la ina warora isapena kuzibaje ngabaje anesa mwe kuonera waidi wanandu wako waida kwa sana warora kitchen nemshana asudaira bawa yakara Maxensen kadari ndio meshi zindi fuse moto ndipikire muzukuru wanga shiko ndo bantu bina mabedu ndo babali kuru baby nikataka takala tufamba usiku je mwana katoa kaisaka nikati ali ukishi noro ndara na ukishi baba ndo au ya kishi kwa baby ndati sana kure ute za kai baba mandima inde makata ungemwe kaza ule ndo bataje ndo bashaka kuzu zake akwenda kwa nyamfina mapepe akabadana wao nemkomana wani awushikapa mberi bawo watolana komama walithubo ayeka baba mimi begaba ndikesi lokho wathi kwa sekuru kwa nemfina ili vadasana warora nemwana utini mumba sibomba tagara ngari kuma 11 yofa washika tateo hanzira sekuru kai sekuru ati nyako wataura iwoya nenyako ndikizwa sekutanga ndakagadzira site yako ndoda $500 US uyena ya wanako ngawe $20 mwana newarora wangu wetso kwa pana ngamaini nyayo tikatanga tanga iyi ndochizotanga nyaya yako yona kwa mwana asutara bazi kazenda mama yake mushika mbichara mapinza mama wake alright ndio wauya kwa tara kai security chake mali hiyo baba vipi mwito hivi aka mama yeye manya shoko kweleta $500 dia wako bora mangwali makuseni wazika warora wese ne kwa nacho $20 zibabwa $500 nembuzi kwa mama mbaka nembuzi wazika kwa sekunya mfinama wazika kwa nyamfinama kuya ndaka dasara paomba ndio msikana hapo akaenda mkishini mpao ya msikana baba kama msikana tuta asi matauraita msikana tuwe jini mayasho nanda kutola mwanangu ashungudzikari ku Harare kandi wayembe ndire ndoti saka ndarwadza mwanangu achema 3 days ndikati mekurani urwadzi shorofa mwana atine mwana mukadzimukura naona 2 akaditorani mwana mbiki mwana ndaka pa chest ndara nagara ni mwana kungwe ndine pa chest ndinozoti mukadzimukura ndatutora mwana asamwake ndupindwa na baba wavadzika kuyapi wavadzo vakandi sekurati maini asapini pakishini angaroba kwake asapini pakishini alright samkishini muya mkomana mkura ngakaisa mambe yake zikandi ati kilina ivese zvima na mwana muzvimo ndobva mwana atango tutambembea tutambe baidesa kumba kwake ndobva watsara kwagara kishini muya ndizimba mangu ndakatogara wati usapinde wabva wagara wati wakadzika pase kuti waipira ukadzika waipira ikabva kuri kunziri panapa ndadzindiri pemombe 2 na sekuru ndovate ngombe 2 ziya vakadzika pasekuta ndaripiswa tiwe ndakakura iwe maigura chirwara saka zvakasara mweya ziya ndosha muenda ndi ndabhiwa ndadino basaba we mai vesa mombe zvanaka waendesa mombe 2 ziya adzoka wakabva wapedza almost mukana 4 days wanoti waipira idzika unongoenda zvikanzi atipa tubate chinhu chamaini kana mugoma kana izvi zvamaini hazvibatiwa ndisekuru yamai zvatete uzvisabateni ende vanangonyararawo kwangu ndobva ndimatarwa ndiyozunzwa vataura anzi zvako sabate kwa ukadzikubika mkichini ndakanda ndizwa ngura ndisuende sawa zvinhu zvangu midziyo yangu kwa midziyo kuti wayawarora ngokuti yamekura basa makore mangani kazi warora ndio kwa midziyo ishana mbomba alright tagara musi wa 17 apa kavati zvapera tapaiwa hanzi zvapera alright tagara wasati wadzoka keshituka sekunyambira mababa wavati mai ndarwadziwa sere ngekati ngei pai uyu mwana uyu apa mabhena mbo yapa mwana iti pai ndakati ndore mwana wangu ngoti wamushusha abutswa hembe akazobuda pamurora akuda pamurora tavenda iwe mwana mwakapa mwana zara kuti chance saka ndakadinda kwa mwana wangu ngoti wanga ndakandofunga kuti ndiwe murume wangu ndauraya muzukuru saka iwe murume usimuka uti muzukuru so uti mwana wako so ringo ndakauraya mwana ndikati baba mekura nogora muzukuru wake chirudzi
Mwana kisaka kana laka waenda kachengeta ndiki ndadonetseka ndiye bvisa mtambo. Ati kule muzukuru ndikozi kuti mai anovumbamira mhuri yake. Saka noita nati kule wana zvigururewe kuti kwaiva ndizvo zvataura. All right. Baze all right. Kaitaita na sorry basi andarwadziwa. Ndagara paya. Musi wa 17 April. Ndobva atumwa samukuru Mary Mondiwa. Ndobva auya paumba baba ngatogara mudanga. Obva aswa pana baba paya mene zvakabhuya pauya manje wese paumba. Zvikanya Mary ndatuma satimburwa. Ndainiya mfina mamunhu wese kwatimburwa damona mkicheni. Mkicheni ya maiguri. Oh. Kaiwe iwe mataro anzunopinda wo. Ndikati ndakudiwa wo mkicheni mukazi unodiwa ndikati ndakabvunza kairi. Ndakudiwa kazi Ndikati naitana wanadini wasvika. 7 dzemane dzakwa dzachaya. Tiri kuba kwangu. Kumba yanga akatoti hapa. Dama guru ndakaiplasisa ndikapfurisa ndoti ndakakutsaka tofundisa. Saka yakangoti pasi yangu pamusoro. Ndobva kwa 7 dzachaya manzi dzikai. Ndobva ndadzika ndisvike mukicheni mazara wangu kuti nditefu kicheni yamaiguru yayo. Vanangogara paseri pedho. Ndagara paseri pedho. Sekunya mfuna makagara pachair. Bati ya. Ndakudaidzai wanhu ndine tsamba yanyu wange mudzimu. Inino nerudzimu ndasikazviziva wangu kuba. Kwai ndawaringa tsamba yanyu wange mudzimu. Tsamba yanyu wange mudzimu yatanga kuwerenga. Pekutanga hani makandi amuna kundibata musheba kugonda. Mayandi makaonekwa chimbovapaisa ndibata zvakanaka ba. Nditete. Mai tete ati ndakabva kugona ndisina mai wangu ba ndaida mairi ndasina muwe kwamandikonza. Saka zvese zvautawadzi pekuti andauchengetwa musheba mombe 2 pekuti makabva kugona ndisina mai wangu wenda rudaba kai mai ndi mairi mupe mombe samkuru bakwanzi samkuru Mary Mondiwa mupe mombe yapiwa bakwanzi wanasikana warupiwa wape mombe 2 apo akatika kwa sekuru hanzi sekuru akati wewe timbu wamufana kushera wanako pfuma yako nekuti wakasendana mai wavo wakomana wape mombe hanzi wapani murora akapindura ati aiwa baba sekuru tinopiwa mombe sei baba po takarowa baba akatibvisira mombe 4 pamwana 1 yekuchatisa 3 dzikurora mukomana mudiki ndizvo 1 yekuchatisa 3 dzikurora mukomana namba 3 iwe wanowa murora wangu 1 yekuchatisa 2 dzikurora saka mukomana wapiwa mombe 4 saka charapiwa nezimwe mombe dzesekuru pasekuru abati all right wakomana wakapiwa ko wasikana 1 asatinopiwa bakazi asamukana wapiwa mombe dzi samusowane ngatsamba yanyonge mudzimu Papa wasikana kuti mombe dzawo sakatora ngatinyoe pabhuku badzanyowa. Wasvika palaini number 6. Akabva ati mai nini atwe mai guru ako ati kai ndakaura ni mai ndi mai wako kuti nini. Mai nini mai akakadura akandisira ndure gari. Katanga kuti sheko. Ndure gari mai guru akaswa ndure gari. Ndakangonyara ndi pakona. Jikanzira ine C7 mai guru ati kai mai nini mupe mombe ngotakachengeta wana. Saka wabva nditete murudei muda mombe kadura mari ndikati no sekuru. Andiko ndikudaira ibodi ndikudei. Bazala katamba munomeso amuna kana bereko wangu anari. Ndinitega. Mama nditora mneda rakadai. Dada izowa bereko wangu idini waiuya. So ndizori wani andiko ndaira nje kada. Ndova kwa yanga tsiyana nayo. Tikanzi pani mama matawa ruti seri umba. Zinga ngata nyoro kwati ngwati ngata. Ndova kauni na abuda netochi kwa uvenika. Sema kutendera sengo mneumba. Kuti akawana usawalina noziwa kwa usumu na kwakabijirengene zuwa. Ndova tagara. Ndova kwanzi uyu wakati angaleze mdzimu anga mdzimu washauri kapedza wali kasamba kali ndaide mdzimu wanyora tsamba kuti tsamba yani wa mdzimu wabuda pana pamurora aiva anyora tsamba saka akenda naye muru makene mdududu wadzikane tsamba ipi kumba kwangu ndo saka ndakuerenga tsamba all right apedza wali kasamba iya saka uyu murora akabasimuka baba ngakagara pachigara majaya ndo bali simu dzesto achakese vati donzai baba udzikisa pasi motovo ayi nyandu wenyi indakandogara pakona pe senpeto bako ndakenda gonda kafira unangu wangu sino ndichema bavo ndadzoka ndicheme ndona mwenye ndisiri pedo saka pakati vanhukude kunze kwenu mumwe mukomana wamaiko wababa nguri Jeremiah kama handitike bhengi nesakizvo muziva ini andati mai wai nai nduraiwa twendaziva chatoshinyi ngemwe mangu ndakamonyara ndi pakona pedo ndakandondiziti pakona pedo pepe nobva ningundu kuenda wati kudai wakati wananga wadzoke kwanzi wana usatereba wada uzochema mudzimu kana wakuya mai kana akuya anochema mai wavo ndobva wana wadzokera ndobva waenda amene kwako waguma pakwanzana kwanini pamukoma chakai mumari mise dhizi titere vanhu waenda vangona kuda gonda shoni usiku
baba mari angase mabeli basaka na imari bashua ndo bazo manya kwatete amere kwatete ari mabeli kwatete kuta babu kwa drive zawe avanzi mari ye diesel ngatula branket nyowani ndozo fukidza boti kana takuya ene baba branket ishu ngo ndizori panje branket ichano usiku saka murora makavani maizvo mutenga branket yemusikana weyu dai maka yi baba ngozobhadhira yi branket zake saka ndatoa makini kataya makia demo toledi aba branket ari pai ari mudaini ndo baba na pa makivo watoa branket iliya ndo wakomana amatisha kwati mukoma musana kagara mushalipizo kuli security masala makagara muda watambira mukadzi yugogoda itoterai angaitese bo baba babina motika nawo koma nawo ninokea urumpe saka tiri kwa matemba pale pango pa ground ndege kwa ikwa bashika pai ndo mzimu yoti da anda shika na kudzokera manje ndo kutora mzimu wawo waisa mu gange dzipetere kwa uya muba washika pamba papa imota zakwe zakuya bananga wapinda watambire mama wao ini tatungoti ndega ndai mwalimu izvo ndikuona asanda zvona pangu kachimombenyi wangu misodzi yangu yangu ndikuru atinda ikokuta ndakana ndipa kona bedhomo ndoka kwanzi wauya wateketeka muroro wangu ari mburangeti wamuteketeke zvikanzi ane mudzimu wanzi ture nyapa kwai wanachema iwana wasikana inda iwo ndakagarai asi wasikana vaona kuchema akomana anazonatsotaisa angu ndangoti nai mwadai kwaiza hako ndotauraoderi wangu zvona ndiri kuona panapa ina zvandikurira ndaita mudiki ndobva wachema payapaya wachema wabva wanyaradzwa ndobva kwaina sekuria wanokati mbwatuda $5 zvekuti wane bhoti kuti mwana wao ndiwe here baba mari anaba wanguru pamusandira vandatora mari ndobva pa baba $5 iya vanhu watakadongorera ndiye sekuria vanoti matashi ani musudziwa basi right wapedza kaitipe $10 yekuti mangwana tizocherere guwa remufi vanati murwa ndobva yabviswa $10 ndobva yaiswa vakwanzi tuda iyeyo mangwana tochengeta mudzimu tochengeta bhoti tuda dish rekugeza bhoti netauro neinei baba vati ndozotenga mangwana mukadzi yakarumira umaimaire vati eweyo mangwana angonditengera wangondipa vakwanzi kojagi saka iye akamoti ndatsvenda tsvabva kwatova jagi vari wamvura kaikojagila monika mvura yake kaikoganarira mainini vandimainini makati musaasabatiwe zvinhu zvake vakanzi haanotengera mamuna wake jagi riya varatova varapiwa amai yomvuru yawo saka dzako makabata sai dzangu wazo sai dza 3 zvikanzi takaudzi kwamba kwedu mombe dzayo papepa dzatangani zvikanzi 7 zvikanzi takona mombe 7 na 3 nhasi timurwa baba kabva abvunza mombe tinozona here nhasi but inini sekuruka handiziva mukomana vakati kaiwa daira mushi kana iwona kuti pamwe mwoyo wese mombe kujana zingoonekwa 7 kana kusava pamwe mwoyo wese mombe hadzioneki bedzi baba mimi mwakabva daira ticha vati tinotsvaga aiwo sekuti ngotsvaga ndobva vakwanzi ingwai zvikanzi za3 zvikanzi wamai kwangu hambai kwatoedza ndadzoka kuti panaka kutambira mombe dzedu 7 ndakazvi mudanga vati kwanyangwa nausimuka kwenu ndakambosa ndakagara paseri pedhupe aidzani baba wamutsa ina ndigoni zvekutaura baba wamutsa ende mai wangu akuna kuti aidza tsoma mai yangu atanga mai yacho ageza tsoma kana nezuva nehwani tsoka aisageza kutsoma pamhero kana aambozviaisakuona baba ende maikuru mabheni kuti muri maikuru mabheni makutaura netaita zese rwono ndakutaura izi ndiri kunyepera ize tairana tese mufurati iyo furati yadarira namaikuru wangu yakatokiwa sona sekura vasi yakaikiya ndibva ndati baba wabheniwe zvino zvauri kunyepera mukadzi nyaya dzese tiritauradzi daidza mukadzi wako ndimutaurire zviri kuitikazvi nezvandidoitwa ndidopfezva zvakanaka baine pamusoro changamira wakavabhinakatwa mukadzi wake nemushu akanhawa nyafaru kwati zvara mudiki ene naikoko nyafaru wakazodzoka wadzoka mukadzi wacho wakabva waya kumba kwa anosvika mubaba wasvika kuti nepasi yedu yangu yadhiya pasike pakadapa wasvika agara ipapo vadaidza inini nemukadzi wangu titu vanguda ndimutaurire ini handichaboniba ndinaifaneboya mabvudza hazvichaitiba handichararamiba ndomosaka akatauriwa inini handii chete hana chimakatwa futi ndinodaidza baba wabheni vetaurira mainini zvidoitika baba wabheni kutotaurira mainini
Rumbwana rwacho ndimuka nditi baba ubeniwe maini ndiri wangu isepi handidomuona apa. Utanga umuona utanga wakumuona. Pandakasimuka kanga ndakavaenda kumba kotaura. Utanga umuona. Kana muri mai kumabhenizvo ndaitaura ndataura izvi. Ndataura kuti vese ndataura ndanyepa here. Tonga ako kutonga kwaudondiita kubva kudhara tonga ako mune wangu. Ndakuraya kwamako angu aya. Mambanga samako angu aya. Mako angu aya chena aya. Ndakuraya. Tonga ako kutonga. Ndashitema ndakakuitira mwana ndakachengeta so ndinokwasha nozukuru wavo. Chitema ndakakuitira ndechipi. Handina kuchitaikuitira chitema beni. Mako angu aya chena aya. Mushanda kawara ndakabana nebhendi kawara mushanda ndakatenda taura yoti. Wakanipa mombe. Bona ndizvangondita kubva kudhara ndizvangondita ndi. Wirirana tiita urose ndagamuchira munhu uyu. Asi ungotaura zvangoda. Ine ndandisingotauri nemunhu bandidotiwa. Mudzimu wakanyora tsamba mudzimu wakanyora tsamba yakaerengwa ndisepa Mudzimu akanyora tsamba. Ndiwo mudzimu wacho akausimuka. Ndasimuka paumba paumba. uripi mudzimu Hadizi uri pamudzimu wacho. saka sekuru vaerenga tsamba Mudzani charizungoziwa rete. Mudzimu apa mwana sekuru zvese kunyakuya. Charizungoziwa rete zvaitika. Asi charizi ndinotaura kuti charizungokotaiti nyeperawo. Charisi ngaataure chokwadi. iye yakanyora Asi taure chokwadi achazodzoka pano. Takati wote tutese. Takati wote tutese mumba macho mutese ndiri mumunhu wese wese. ainyora ndiani Wakati tsamba yake sikuwa. akanyora Wakati tsamba yake ngoma. saka mudzimu wakanyora tsamba Kudzimu Sekuru ndakati. mudzimu ndo anotaura gae. saka zvawakataura ndo zvakanyorwa papera Ameno. Atizi. Ayo. Aizani bheri wapereka wawanda. Kudzimu wakanyora tsamba. Ndiwo. saka dzvakanyorwa Ndourawa ini, ndourawa. tsamba yacho hamuna kunyora Tsamba yake ni sekuru akabereka tsamba. Because it's your way against your way. So I do not see mistake. In that pattern, hazvoitwe kuti ndiye here mari faith would Munaru Buddha Bandi. Yeah. Ini ndandoti kana ari yena iguru ndomubvunza kuti ndindakakura here mako angu aya akamura here akudetizwa kuti ndimaikuru wenyu chaichi rumwe munhu arikutaura ozi ndipindairikoti basa ramakaita kucheketa kakanaka zvavo shuwa mwana Totaura chanisiwe pamwana yomutende. Ndinodoramba. asi Goreredze chanisiwe arugara ega. Goreredze zvino ndidomushaishirenyi. Zvatwara mwamuna ndidomushaishirenyi. Ndirutaura wada kundirambidza kuti nditaura zvandidosangana nazvo here. Iye wataura zvache asangana nazvo. Ini ndingotaurawo zvangu. Ndinoti Charisi taura zvangokutsikana. Kabada. 7 zvakapera Ndinoti Charisi taura dzangokutsikana kumusha kwasu. Charisi kunobhadhara nhatu. Peno zvetse zvawati utaura zviwe pena wapwere wangozviita. Asi dzangu dzavenda neninyafaro unobhadhara nhatu. Right, it's okay. And then, kuti kana munhu akabata zvakasaka tavingoitwa Pamfere changani. Kana wezenga paja. Tufunga last time takambouya futi kake chitatu nhasi. Ndinoitwa Ngoni Komorai ndiri muzukuru wakwatimbirwa. Pakutanga takamboenda pamusosenjera nenyaya zvakare. Tikabva tikazoita oyamutozozaamsa mukaenda moenda kumba kwenyu isitozioni manzishi mukazoendai panze the next day tabva panze chakamiri kwaza petakazoita pekubesira apa ndakanzi nyaya iri apa ndechopa achiremba takaona pekunyazura
wakati naira kandichi ndicho asi munhu akaripa ane mombe dzakatenda saka chini nyaya ika inatu pena tunhunatu wangopomerana dzangu inhatu dzidoenda nditi charisiyo chitaurira mukadzi wako uyu zvandidoitwa ndipo wadondiwara nditi charisi ndingokara newe charisiwe madziso angu nemuromo zvidoenda zvidofurika wadodini hawo kuvhara wagoni hawo wadodini kundivhara mushandona musha wetse ndishavhara ndinogara pano mukunda wanyamufina maine washaona ngatine makore ndidofa ine wasukuru washazotuka guwa kuti sekuru imwe mundotipumira zvekuanyamufina hazvirowi wadongwara watsanangura ine ndine ndidopupa ndiuye pano nditaure ndidourawa zvino wadongwara wataura kuti handivo mushaise ndishavhara wapwere wadopfa zvino udoyobata maoko zvauri mainini wangu mai wemusha udouya here uiti mainini imwe matambudziko zvino maininiyo ndimabheni here mombe dzaipiwa wana senhaka muripwa here kana kuti mombe dzakapiwa wana kwazi benefit yamai wavo kwazi benefit yamai wavo ndini ndidotaura here benefit yamai wavo ndinotaura here zvetsei zvichanisitaura chokwadi vanhu waonewo ini ndidourayiwa zvetsei zvandinezvoba ndinotaura beni aripo beni webaba wako ngaataura ke angutsika nezvaangokwanisa inene handine kutaura kuti ndinotaura charisi arifunga kuti ndiri kuda mombe dzavo ndiri kuda mari handiri kuda mari eba ndinoda kuti hama dzangu dzizivo ndidopfa ndiyo mapfire ndidoita basi mombe dzavo ngokare nazo vanyamufina madzidozara ndiriwobuda pano ndiwotora mombe dzako ndikupani muye asi mushandifunga charisi wapera wako ashandifunga ndine mhosva ndinozviuraya ndinouya pano nditaura charisi ndinopfa ndidonaka paini zvino muruti mwamuzviziva ndinonyara waindituma zvino Tracy wewe ndako pona wadoba wandimainini ndinoti hazvichiba zvamurundituma zviwapera wadoba wandimainini ngewangu mainini udosenza undichengetera wangu zvino ndingokara pawapwere wanedzenyu zvinoso ndatupinda petse murundifawo here ndatupinda petse vandinge ngandandoona chikonzero ngechei ndinourawa charisiwa ndinobva mushepa tendeni hako wopfukunure uonewo zvandidoita hakuna wangoonwa here zvandidoitwa ndotaura mafungai mabvunzo otobika ukuyatsaisa zvingoti zvadondisiramo ndipa ungondiramba uindibvunza ngenyiwe ngoramba uindibvunza ngenyi ine ndine ndati dofo zvokanyamufina mazvirovimba pamusoro ichangambe pamusoro isoka mai kuri zvaarikutaura ndakaurora nemafungai mudzimu uyo akasimuka uyu inini pandakabva pababa ndakaenda kumba kwedu kotaura wanzvadzi dzangu ndiri kutota handa dzuti tokumbira ofe kuti tiende kumba kozwa zvotiwa nyaya yemudzimu wakabva watofondati mudzimu yakavai yati mudzimu wako here miri yemumabvudza iwe ishuta yemudzimu tingati maienyi waondiria kumba kwandakaberekwa initi rutawa mai kuru akawai wako ndiakauraya wakabva ndaupa kumba wangu ndakaberekwa ndobvasvaka kishini yamama kwamba kuita kusina mubereki ba ino kwanga ndogara pasina pana wakomana ndakagara panochitoro ndakamba ngati dzangu inini kuti ndio zvataurwa nini tsamba yarenga yemudzimu yataura yai yakavati unapiwa mombe mombe ndikaramba ikataura paimba yako akandipa ndure gama ndizvo zvataura mudzimu ndasimuka ndandotaura wabereki wangu kuti mai arunze akauraya maikuru handazanza daiva tichaita todino tozwe handazanza zvatokumbira basa ba takavafonera tofonanisa kwaTangweni wana mabvudza waye dzikona vanhu vari panapa vakazara marori wakuti tavai nengozi vausiya pamba penyu handezanga kareva kuti sabhuku wanoyaisisa tinoda kuya kuonana nawo chanjodzi kuti taurira toda kuya tionana nawo saka nanhasi tambosimuka bakumba kwedu chirudzinyi sabhuku akabva ati hamupindi pamusha pasina urwa imbodzokerai wana mabvudza wauye mudini kutaurirana takangogara daro wakabva bheko kwanyafana waenda patombo tuva dzebe pane
hanzvadzi yangu pane mwana hanzvadzi yangu panguru mudzimu pachipati ndida kubuda 5 days aziperi panisada kuda paona wari pana peko mabvudza ndichabuda pana nyari kana pana kuchema andazanzati vhasi kuda kuti foni wari papo tiri panapa pamabvudza pachanisi mudzimu urutoendana ndida kubvoda uenda pane mwana wenyu vanhu vamabvudza pana ruzhengu kana nyari wandazanzana pamuti ora izi ndaone papo andakazani mama ngaye papo ndizotaka pakaberekwa mai magoni anu ndichangamiri pamusoro here nekunga inini ndindakamangara nyaya iyi pana inini ndinonzi Andrew Chingobe ndiri hanzvadzi akaiswa zvinhu ripoti yandakapa panapa inini ndichimangara nyaya yangu ndichiona hanzvadzi yangu iri kudaiswa ndakati warume yakatimburwa bvisai zvinhu zvenyu zviri pahanzvadzi yangu ndofunga last time makataura mukati mukoma akasvikirwa natimburwa achisitimburwa achibvuma kuti zviri apa ndiri kuzviziva ngaauye panapa anga ari pano mukoma last time musi wa 7 saka inini nhasi handizi kundobatsirikana sei kana zvinhu zvichiramba zvakadaiso pamwana wababa wangu ngawabvise izvi mukoma asara haana kuuya dzachanisiwe nyaya dzako dzatiutaudzi una wani waunaya anondobatsirikana sei kuti wabvise izvi zviri daidzani nhumeyo ngaiuye itaure nhume yacharisi akanobhadhara munhu yematenda ndamo wakati zvinhu zviri apa ndo wakazvisa mari yakaisa saka ndakabvisa mari yakaisa unobvunzei nhasi Charles kutanga uwo munhu akatosiyana newe last time. Last time Charles wakabvuma iwewe zveshuwa wakaenda ukasvika ukataura uku kuti zveshuwa zviri kubuda pamwanawo ndezvekupa kwedu wakataura iwewe. Varume, ini ndakati mukati uyu ndichava kuda arikuda pamukati uyu arikubuda zita rikuda pangira miri hera trace ngere ya mukati wangu anoti pasingeza mutakaisa baini asi kuti ngere mukati wangu saiyo chakazovuka mombe yakabhadhara mombe yakabhadhara kwazi mwana watakura mukadzi wako mwana watakura mukadzi wako mwana wangu watakura mukadzi wako sekepa ngatikoisa matongo ine matongo angu awinya kwani nini ndikotakura mudzimu wewe ndakataura nguwa matongo angu awinya musiba nini ndakataura kuti asi ari kuya ndikaenda kwani tabvuma kuti isusu mwana wemukadzi wangu inini twese wabuda mwana munhu kaika bhadhara ng'ombe akabhadhara ng'ombe yawo munotoda kubhadhara nobvunza ndakaisa twese mukadzi udowarenyi kunditora muchipatara udodini usiya manesi aionawo changamire udowarenyi kunditora muchipatara udonditorerenyi dai udosiya manesi nehama zangu ziona andidopa mushepa akafa izvo zvinonetsa kuti uyu murume waruti akaisa chinhu apa akaisa zvinhu apa zvipi iye munhu auti kwaindi mauti akamuraya mauti ni mai wangu aruti mai wangu ehe saka kuti mai wangu unoenda kuna mai wangu wewe ndionondibereza vakanomba kwedu ndinoenda ndega mukasiwakabaona mai wangu andataurere mambo vakatifoya nemhava vakati zimutausiya pano ndinoenda ndega ere miri yekutaura chokwadi iwe ndinoenda ndakaenda nememaikurutirofara namazuva ati maisiwa nguruba makaisiwa painduru yacho egama orekerako anobuda kutitaura pamakaitaura kuti mainini ndaisiwa nduru charisi ndinomubvunza daidzani nhume yacho nhume ngaiuyewe kuti makaisiwa nduru maikura zvinetsi but kuenda kuona inini ndinoti neudreti mabvudza asi ndiri mudzimai wekwakasi ndakarwa kwakwakasi miri mwari apa uyu munin'ina wangu mai wedu wakafa baba wedu wakafa
baba munini zvechokwadi vakaroora, handidi kuita nhoroondo. Chiripo ndechekuti Tsangamire, kana pane zvinokwanisika kuitwa kuti tione chokwadi, kuti zviri kuitika izvi ndizvozvo zviri kubva kuna mai Mabvudza, hapana nechakamboipaba. Nokuti munoziva kuti ndipupure inini kuti mai vangu haana kuita, ini ndakanga ndisinaye, hazviiti. Asi zvinoitika ndezvekuda izvi, Mwari wekudenga haatadhiba kuziva kuti chokwadi ndeipi. Tsangamire, mwana uyu Miriam, inini ndakashora kuti unogona kuchengeta wana, kuchengeta mwana iwewe saizi yako. Zvechokwadi akandishamisa mwana uyu. Munongoziva kuti zvimwe zvinoso zvinodinetseyo icho Tsangamire. Nezvaaita kana akazosvika pakuzoona mai vacho akazonga azofunga kuti ape mushonga wekuti Miriam anga anetswa nei kuna mai guru wake namai nini wake. Inini ndakatowanzwa ndinogara kuBulawayo, ndaitowanzwa nembiri yekuti wagere zvavo vari vatatu. Mazita enu Tsangamire. Tione kuti ari kubuda apa munhu apa zvaari kutaura munhu ichokwadi here kana kuti manyepo handi. Saka kana munhu ari kutaura chokwadi uyu then it means kuti pakati penyu muri wairi pana kuti nyepera. Ava vanhu vari apa havasafana kuvauri apa. Kana mukadzi yakaurayiwa namai vemukadzi akamirapo, dzinza rekwamai vemukadzi akamirapo ndorikuronga riri padare pano. Ndova nemunhu mwana wavo ndiye akauraya munhu. Kozi uyo mukadzi akamirira, uyo mukwambo akamirira apo. Kozi mukadzi uyu kana iri ngozi iri kubuda ka hairipwi kwatimbuka ka inodikwa nevanhu vekumba kwemukadzi uyo akamira apo. Ndokwainofana kubudira inofana kuchimbudzira kozi ava where is the thing linga liri pake. Kuno vari kutoripisa vaitotora zvipe zvinhu vachitokova, kuno vari kudai kuno kudai. Kana iri ngozi chaichaio ngebva yaro mukaka pakakaiswa pakati zvinotiitwe zvakati, ende vanhu vanofana kuchiitiswa ka vanhu vekudzinza ramai mukadzi akamira pa ndova nengozi. Because munoona pane nyaya zve nyaya pairi kunetsa ndevekuti uyu mukaona paakutanga kutaura akutangotaura nyaya yekuti pandakaenda kunyafaro munhu akandiendesa kunyafaro ndiCharles nemukadzi wako mandirongera ndachisvika uku mbuya wakura mbuya kokuchita wanenge waine bvuri rengozi, asi ngozi ine payo painonanga webvuri ndevamwe. Saka the full composition yevanhu vatikuda apaka hainokwana dai rake riri because kana tiri kuti sisi mai vemukadzi ndakaurayaka anofana kuya itetswa unotodai hama dzacho right zvadaro panyaya dzezvizvi dzese takabhadhara ini ndakumoti takakanganisa kuenda nani namai nini kubva kwamai avo tikabhadhara izvo tikabhadhara zvinizvozvizvo. Saka pandizoti papa panotoa pazi ini ndakaenda naCharles ndakaenda nani ichokwadi here ndikubvunza mukadzi wangu uyu kuti mukadzi wangu ichokwadi here izvi ndakanipa zve ndandoita mhara here ndandoipa kuti inini ndakatiswa kuti inini wakaenda nani wakaenda neni kunyafaro wakatwa neni kubvota sina kuzotinakiraba saka ndibhadhara ndabhadhara pakatobhadhara ngombe idzi pana samukuronga wendinotuma uri banga wendinotuma mwese kundofamba ndiye ndingotumawo handiendi ndegaba inini ndosakatati nyaya yenu iri pekuita apa chokwadi chaicho ichokwadi here chikuda ndikutenda chinhu wani inini chindikutenda zvirikutanga kutenda zvinezvi uyu wabuda wakwira uvaruko mafambiro azvidi saka natakufamba tiri kunzira wani tonombona tiri kufamba ngepato ndosaka ndokuti inini handisi